Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263. Nhasi tiri pambudzi roundabout interchange. Muri yeZimbabwe tine chiitiko. Semota yamuri kuona iyi imota yatsva ende mota iri kunzi yatsva makuseni zvekuma 5. But kutsvakwa ita mota iyi pane zvinhu zvaitika. Ndine ma-eyewitness ava. Ndovarada kuwitnessa zvaitika ende varada kutaurawo losi yavaita. Makadima? Ndipangu makadiniwo mukwasha. Tiripo munokwanisa kutaura kuti zvafamba sei kuzosvika pachiitiko ichi kuti chiitike? Ini ndazotozvinzwa ndakubva kumba ndiuye kubasa. Ndopa ndanzi staff yenyu yatsva ndichisvikawo panapa moto wangu watodzima. Asiwo zveshuwa zvinhu zvedu zvatsva. Machip fryer, magasi, staff redu ratinotengesa hapasisina zvinhu zvatsva, hatisina kana pekutangira. Alright, apa ndataura namama. Mama ava munhu anitori nevanawo vanoda kuchengetwa ende ndo zvinhuwo zvavanga vachitengesa kunobvawo mari yavo ende vari kutaura kuti havana pekutangira. So mama ndoda kuti vashedzere nhamba dzavo kune vanenge vada kuzovabata kana kuti vanoda kuvabatsira munovabata panhamba dzavachashedzera. Mama, nhamba dzenyu ichi? 0788 79 2248. Tangidzai futi. 0788 79 2248. Alright, pane umwe here anoda kuwitnessa nyaya iyi? Makadii? Chipe makadiwa. Tiripo. Muri kuzivawo zvaitika? Ini ndingangoti handisi kutombozivawo zvinhu zvaitika because ndatofonerwa izvozvizvi but ndiri mumwe anga nezvinhu zvazviri apa. Alright. Munokwanisa kutaura nhamba dzenyu kana muda kubatsirwawo? Imi mamuchitengesa chichi chaparara pane zvinhu zvatsvapa? Ndachitengesa madrinks, chingoro changu chemadrinks chese acho chatotsva chine madrinks acho. Yes. Icho ndo chingoro chiri kunzi chatsva icho. Ndofunga muri kuzviona muri yeZimbabwe. So munokwanisa kuchitaura nhamba dzenyu? 0771 333 949. Alright. Tangidzai mwanodzokorera futi. 0771 333 949. Alright. Mama, pane zvamuda kutaurawo? Mukurwadziwa mukwanisa kutaura? Muri yeZimbabwe ndo chiitiko chiri panapa pambudzi roundabout interchange. Ende chiitiko ichi chaitika makuseni. Driver uyu ari kunzi anga achidhiraivha mota akadhakwa. Pane umwe futi munhu akuvara, security guard ari kunzi akuvara. Pane umwe ari kutaura? Makadii? Zvaitere. Tiripo. Munokwanisa kuwitnessa nyaya? Chii chaitika? Chaitika ndechekuti papa neshedhi yanga iri panapa nditi. Saka mota yabuda iri kunzi yanga ine vanhu vanga vakadhakwa mota iyi. Saka yabuda mirai manga musina munhu wani? Mamune vakadzi vangu varimo nemurume, handisiti vakadzi vangu vari vangani. Saka mota yabuda murodhi izvi. Yabuda murodhi kudaro uyu anga wemuno mushedhi anorara panapa achitengesa ndifenda. Saka anga akarara mushedhi muno manditi. Saka yabuda murodhi chinodii? Mamune mbaura yanga achidziva mushedhi muno manditi. Saka mota yanotsikirira mbaura ndoyaitoti mota ibvire iyi because yanga iri pasi pemota. Hapana vanhu vakuvara here pachiitiko ichi? Pakuvara wemunomu akuvara musoro nemakumbo. Ari kuchipatara? Vamwe vemumota vari kunzi havana kukuvara but zvinhu zvedu zvaparara zvatsva, madrinks, ngoro ndo dzese zvatsva dziri kuita dzatsva. Imi muri tori vamwewo vamwe vanotengesa? Tori vamwewo zvinhu zvedu zvatsva, hapana kana chatawana. Ngoro dzatsva idzi zvese zvatsva. Munokwanisa kumbotaura nhamba dzenyu kuitira kuti vaya vanozoda kubatsirai vanenge vada kukutangai vanokutanga iwe ipapo? Pa0787 28 2708. Alright, muri yeZimbabwe tataura nevamwe vanhu vaita losi pane zvimwe zvinhu izvi zvamuri kuona zvese zvatsva izvi. Istafu yevamwe vanhu zvakafani apa. Tikaona pane hupfu, madrinks, zvinhu zvakasiyana siyana. Ndichaisa futi nhamba dzangu ichi pascreen. Wakatadza kuvabata ndinouya newe panapa patatorera this video. Woona wega chiitiko chiri panapa. Kana wafungawo kuda kuvabatsira nepaunapo ipapo, batsiraiwo vanhu. Thank you. Saka kwatiri zvekare pano paHadzirare 263. Pano pandokuzivisa news updates zvinhu zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi tiri pambudzi roundabout interchange apo patasangana nechiitiko ichi chaitika. Ndofunga mungozvionera mega iyi mota yatsva. So ndine munhu arida kuwitnessa, ari kuziva zvaitika pachiitiko ichi. Zviri sei? Apo munogona kutaurisa vanosvika pachiitiko. Tiri panapa pane chiitiko chinosirisa zvisingaitiki. Because zvamugona zvaitika apa but munogona kunyatsona chii chaitika. Tichitaura in short, tichitaura kuti mota yabuda murodhi
zvisini zvemumapaiti. Pane mukomana anogada apa anenge ari paclubroom ane zvinhu zvevanhu zvaanotosiyirwawo zvakatowanda. Zvinhu zvinosiyiwa izvi ndezvekutengesa right? Ndezvekutengesa zvemisika vanhu vakubvara kuenda kudzimba vanomusiyira sort of indigadi. Anga atogara toziva mbaura yake mota ibva yabuda murodhi. Patataura na-eyewitness wedu mutauro wanga achita nyaya iyi zviri kunzi mota yabuda munzira. Payabuda munzira driver anga achityaira mota iyi anga akadhakwa. Anosvika iye achitsika security guard wepaboka pamafloors. Paamutsika driver uyuyu abuda mumota ida kutarisa kuti security guard haana kukuvara here. Paabuda achitarisa security guard haana kukuvara here, security guard uyu anga achidziya mbaura. Haana kuziva kuti mbaura yasara ichienda pasi pemota, izvo zvazokonzeresa kuti mota ibvire nemoto isvike mukutsva. Vadikani, munhu awitnessa panapa ari kuti driver anga achidriver mota iyi ichepi yenoti right? Ari kunzi anga akadhakwa ende munzwiro wandazvitwa zvitonzi mota iyi ichiri nyowani yamuri. So ndiri kukurudzira kune vanhu vanoita zvekudriver vanotyaira kuti musadrive mota makadhakwa. Iyi losi yevamwe vanhu vanoita zvekutengesa handozvinhu pane staff yakawanda dzinosanganisira mafoni zvese zvinhu zvese zvinotengeswa zvakasiyana siyana. Wese wamuri kuona huku mabhanana mabhero efoja kubatizere paboka pamafloors zvese zvacho izvi ende masona ese zvese zvamuri kuona ilosi yega yaitika because pane zvinhu zvinokosta mari yakawanda. Alright, so munhu akuvarai 1 ndiye ega anga achitengesa. Ndinokumbira titaure zvatinofunga mucomment section tingoti get well soon kune uyo ari kunzi akuvara. Nyaya iyi munoitongawo sei? Toda justice panyaya iyi, muriwo wanzi kutonge nyaya iyi, but tichikuti musadrive mota makadhakwa. Mashoko ekupedzisira akuda kuzivisa mhuri yeZimbabwe mhuri yeZimbabwe ndandangoizivisa zvamaimanje nehurumende yedu kuti vanhu ngavasadrive vakadhakwa ende zvinhu izvo zvingazvionekwe nemapepa ngaari ari mapepa anoonekwa kuti ndeechokwadi because ndozvinhu zviri kukonzeresa loti yevanhu kuti vanhu vashayikirwe neupenyu hwavo, vashayikirwe neupfumi hwavo because upfumi hwese hwaparara munhu anotanga kutoboka izvezvi kana anga achiloja which means akutobudiswa mumba imomo because asina mari yerent kana aiwana pakutengesa. Saka zvinhu zvinomutisa sisi zvinosiririsa. Alright, much love.